ni wavangeli watanhatu nevaimbi vacho vatanhatu varabosori motoresa mazita enyu. Vhangeri vekutanga Jona Nyambadza APE paHauna Manyika. Number 2 John Masambu APE paHauna Manyika. Number 3 Elijah Machado Turani Mprofiti Bocha. Number 4 Isaki Nyagondole 6 Lani paHauna Manyika. Number 5 Peter Teko MRP paHauna Manyika. Number 6 Benson Mufambi 6 Lani Babadizi Bocha. Parabosori Toya kwa imbi Mwimwele wekutanga Daniel Munazvo AP Manyika. Number 2 Paul Mandilingana Tulani Mprofiti Manyika. Number 3 Nicodemus Mandofa Mpostol Manyika. Number 4 Nisbet Momberume Mpostol Boch. Number 5 Oliver Munazvo AP Manyika. Number 6 Aba Mchawaya Tulani Mprofiti Boch. Parabosori Fugama kuna mata komborere ibaba nowa. Fugama kuna komborere Fugama kuna komborere Fugama komborere Go out there!